Zimbabwe muri kuzinzura zviri pachena nepfanyuro iri kufamba nebhora vari kuita kupfapfaidza kuita kutsudzura ndati kuita kutentebura asi ndikada kutaura muri yeZimbabwe panguva ino yatiri ndiri kufamba ndiri pasi zvangu pemumvuri wemuzukuru wasekuru mwana wekubereka wekudimba zvandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichita akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba bedway hanedu Papa Isabel. Papa Party. Papa Isabel. Papa Party. Papa Isabel. Papa Party. Ndakuchemera nikangasi. Katatu. Yes. Yakushedza katatu. Sei muchitenderera. Ndatenderera. Sei muchizwengerera. Ndazwengerera. Ingoni ndakakuudzai kana muchitaura nezvako kuZimbabwe. Yes. Vaudze kuti muri kuona Monya repa Kanyemba border post alongside Monya repa Gokwe Genda munhu akatsuka kuti si po rikiti vu ayaya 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 hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu quarter to weekend chino chinotapira kuti tapi tapi makabatira iko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe rekandipa kutenda ndiri muti muri yeZimbabwe ndinotenda nokuvonga zvikuru semukati mekupinda muchirongwa wa Bhozhongora segment part 1 ndiri mukati mekutaura zviri kuitika matima nawo senyika ino wangu mungave kumhangura mungave kukaroyi Gokwe nembudziya nemangwe makabada chimuti muri bapo mungave kugoma guru makamanya ndinoziva chimuti makachibata ikoko neofamba zvakari muri yeZimbabwe ndichiti kwa mutare muriko mungave kubocha mungave kugweru mungave kwa Bulawayo Plum tree mahlembuzi ndisikakangani kugwanda ndinoziva chimuti makabata ikoko kwa Bulawayo kwese mwenezi bindura kwanzi hapana pasina chimuti chakabatwa nekunze kwenyika kusanganisira kwanzi kuparadise kuchiri kukumbira kuti dai chasvika ikoko nekuti chine mweya mutsvene kudziva remukaka kusika remukaka kwamunenge muchisangana nani uko Mother Mary yes Nicodemus yes Leviticus yes rikiti vu icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda mukati mekupinda kudai ndiri mukati mekureva ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yandati ndidzoke kwamuri inoda kuti vari kazhinji kana vanhu vane zvavaitirwa zvaka mukasvika kunyangwe parufu mukatarisa ndingangoti speed inofamba nemunhu speed inofamba nemunhu inotokuratidzai kuti kwaari kuenda kwakamira sei ari kunzi mhanya nemapiritsi munhu adonha kuti amuke anona mapiritsi ka speed yake mukaitarisa ndekutoti mukasabuda murori mugona kutomwa ari kumhanya penyu womunhu ari kuenda ke kumafaro andokuratidza kuti chero mukati wenguva yakati we no problem kwatiri kuenda hatina zvatiri kumhanya isusu panapa tinoti no time to waste nokuti chimuti chakaita sei chakamererwa nyaya yandiri kutaura panapa ndei vanhu vakafira mubvunzo wavauya nawo nhasi kuvanhu ndichakumbira dzimburi dzenguva baba Pati wekudimba ndinonzwa muchimbobatsira nyika muri mukati mekutaura kuti aiwa vamwe vanhu nevamwe vanhu vane mashandiro avo zvichienderana nekubasa kwavo ndinofunga kuti ndikapedza kutaura hongu kunyangwe vanhu vachazopindura asi mpachenyu muchagona kuvabasira ndine nyaya yandinayo ndeye kwamutare nyaya yemwana ane 27 years mukomana akashayikwa asi akazivikanwa kuti afa nenzira yemhepo yakabuda ikakwanisa kusvika kumadzimambo ikasanganisa mapurisa ikasanganisa vanhu vese kusvika nhasi mabhonzo azocherwa payave nhasi ndine nyaya yandinayo yekwamutoko yeupdate yemwana wekushayikwa kuchikoro grade 4 anga ari muECDB achienda kuchikoro akashayikwa kukazowanikwa murume anga ari mukati mekutaura kuchidze ndasangana nemunhu apo akabereka kabhegi kamuri kutaura dai mamudzingirira vanhu vakamhanya nemudhudhudhu vakanobata munhu vakati bhegi nderani right pane mwana izvezvi nyaya yacho ndine update yacho nhasi ndine nyaya yababa vanobva kunonzi kuGokwe Simuchembo vakabuda 2011 kumba kwavo vachienda kunyika yeSouth Africa 2012 ndokubva vabuda mwana wavo ane 21 years achienda kunyika yeSouth Africa mushure mekunge baba vachiredza kuti mwanangu kuno kunenge kuno uchinde mukaka basa rako rogona kuwanika kunoku tevera kuno right mwana achibva tevera asi kubva 2012 pakatevera mwanasikana uyu vanhu ava vakakotumira mari kamwe chete havana kuzowanika nemukadzi
baba nemwana 10 euros. tiri kuenda kupi senyika? Tiri kuenda kupi? Ndine idzo nyaya muri yeZimbabwe bag rakatakura. Saka nyaya dzanditaura kwamba ndine nyaya yamai vemuno muZimbabwe vakanga vari mukati mekushenza basa rakanaka vari kunyika yeTanzania. Vari kunyika ikungotounganidza mari yavo inosvika $6,000. Right? Vaunganidza mari iyoyo ndokubva yabiwa, ndokubva yatorwa, ndokubva yakumbirwa nechemumwoyo. Mari ipa yakabiwa amai vakati ndotsvaga mubatsiri, ndoda kuti mari yangu idzoke. Ndokubva vatsvaga muprofita, but kutsvaga kwavakaita muprofita, hey, instead yekuti mari idzoke vatori nedambudziko rauri kusangana naro. Ndinoziva kuti makagukuchira baba Isabel. Zimbabwe yamirira, Africa yamirira, pasi rese vamirira 10:45. Ikanyaya kana kune avo vari kumhanya vanoda kuzokutsvaga kanhamba dzevabatsiri kunyanya nhamba dzemubatsiri pane nyaya makataura kane zuro yekulupane kana tisingakanganise vanga vachitsvaga nhamba idzodzo munobatika papi? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata inini munondibata panhamba isina chipomerwa, nhamba isinganyadzisa. Munondibata panhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 neimwe nhamba inoti iyo 0736 26 3536 0736 26 3536. panhamba iyi muri yeZimbabwe ndeye kungofona ndiri papi, muda kuti ndiuye ipapo here, kungoti ndibhozho makutotsudzura. Haisi nhamba yekuti yes ndepi zvakamira sei. Uyezve kana mune zvamuri kufungidzira ndinoziva, zvamunofungidzira ndichataura ndichikupai, musati mafona pai mukangoti ndini ndikada dziri nhamba ndakutoshedzera makutonyora. Uyezve musashandisa foni dzatiri kushandisa isusu manyudza gejo. Regai katimbopinda muchitoro timbonzwa mashoko anotevera. Muripo. It's okay. All right. It's okay.